rebuke or call out kuti vabve vamwe vanhu vandotoziva varipo apa vandoziva kuti masingle. Why? Because you don't know also what they know. They might also want to teach you to correct your mistakes, their mistakes, so that usapinde maybe mutsoka dzavakapinda. So ndikutotaura so wisdom dzakazara bagidi. Kuti so we tend sometimes to think kuti chicha ndoudzwa nemusingle parent. That person anogona kutokudza zvinhu zvinoprotecta kana kusave marriage yako. Why? Because you have been so ignorant, you have been so stubborn, you have been so showy to that person that you have never even bothered to ask that person how she became single, how the marriage of that person got ended. And the same things maybe you are doing now, that person, come on, that person anogona akatakura something chinogona kunge chichitoporesa muchato wako, chinogona kunge chichitori that the healing tablet which is needed on your marriage, kanti mu marriage rako mani mu relationship mako. But iwewo because une that mentality yekufunga kuti chii chinobuda masingle parents, chii chinobuda muchirikadzi, chii chinobuda munhu akadai akarambwa, hausi kuziva kuti munhu iyeka anenge achitoona ma mistakes aakaita kuti maybe arambwe, ma mistakes aakaita pangari marriage, even if murume wacho akafa. Zvakawanda, there are so many things which we can learn from one another. What is only needed is that spirit of embracing and receiving one another whenever we are having these issues. The second, I always say, and I keep on saying it, whether where you come from, ku church kwenyu kwamunopinda, ku barrier society kwenyu, ku whatever kwenyu kwamunopinda, you don't tolerate nyaya dzakaita saidzodzidzi. I have come in myself, Sir Uncle Julius, so that we need to talk about these issues here. Giving a help to one person or giving a solution to one person today, it might bring good news to a community. A community or a society is built up of families. A community or a society is built up of people. Second, if the people in that same community are not receiving this, the good guidance, or they are not receiving a platform where they should speak out my issues and in real life, I tell you, you can have a community yakabanyangika because hapana chinobuda imomo. Imagine you are having a community with a community of divorcee and divorcees. Tell me what can come out of such a community. It means disaster is serious. So get me right, get the show right. We have to talk about bedroom issues every Friday so that we make corrections where there is need for corrections, so that we help each other to enhance those marriages, to enhance those bedrooms, so that munhu anonakirwa neku bedroom kwake zvekuti anofunga every time kuti ndinoda kuenda ku bedroom kunoshare that excitement nemunhu wangu. Ndozvega zvandingotaura ndisango wewe chete simbu. Saka ya vamwe vada kufona titaure vachangosvika. I've seen I think 4 or 5 people. Guys, inside I can see pakunakidza even though ndichangosvika. Yes, Titi, the show is good. Titi and the others vachangosvika. The issue we are discussing here, it has been broadened by vamwe vanhu, but what is happening here, we are having a woman who is complaining. Tunambonzwa vamwe vakadzi titaurirewo mutiudze kuti what can be a reason yekuti murume akasire kutunda, what can be a reason yekuti murume akasire kubuitsa mbeu, what can be a reason yekuti murume akasire kuejaculate, what can be a reason. Vakadzi tell us, because we've been hearing from an analytic point of a man. Ndovatambonzwa zvakare vamwe vakadzi vataura kuti it needs communication, bedroom issues, not a romance and all those things. Maybe zvese izvozvo zviri kutoitika, but amai vari kubva vazongosiyiwa vasina kutunda. Tiudzewo mamadzimai, maybe une something to share as a nugget kuti no, I think kana uchinge uchigona chikapastereke, maybe that's the reason why murume anogona kutunda.
kana kutizvo unodziya stereki whatever. Vakadzi timbonzwawo kuti muri kuti kudi nevamwe varume vachangosvika, you are also welcome to share with us what you feel can be the reason yekuti amai ava vakomplain kuti varisara vasina kuguta, because pane imwe reason yandiri kuda kuti vanhu vabate, but inenge kunzvengwa. Batai kwese kunzungu nekunyimo, batai kwese. If you want to critically analyze this situation, let us do so from both ends. Handiti mandinzwa kana ndazoona yaramba kubatwa ndichazoiunza as a suggestion or as another point yekuti titaure nezvayo. Taurai nini? Taurai nini? Talk to me. Pamwe pacho unenge wabatwa panonaka. Yes, that's God is saying, pamwe chimbofonaka God tinzwe kuti uri kudii. Talk to us. Fona namba dzakapinwa idzo. WhatsApp calling. Tinzwe ka. Kuti izvo muri kutira kuti kudii kana kuti wabatwa panonaka. Because pamwe amai vanoziva kuti vangodai ubva bata manje panobva baba ubva wangofinisha. Fona God timbonzwawo kuti izvo muri kuti kudii varume. Chii chiri kuita kuti varume vakawanda mutadze kugutsa vakadzi? Kana chii chiri kuitika kuti vakadzi vakawanda vacheme-cheme kuti handisi kuguta? Do we have macases evakadzi vamwe vanokomborera kuti kwangu ndanzwa? Or do we have natural cases also ekuti kune mumwe, it might be a case yemukadzi ari kuti natural haagute bonde ameno kana variko? Ndo zvandiri kutira kubvunza. Taurai nini? Tinzwa. Ndichifanira kuita run down yesummary. Hanzi izvo bedroom issues, romance is key. Hanzi vanhu vakaromenza vonyasobatana batana ndo pazotaurwa pazopinda mukola. Yes, ataura zvinhu zvakanaka kola achiti we cannot have a prescribed stress also contribute. That's Shepherd Nyamwanza. Shepherd, can you please call if you can? WhatsApp calling, then maybe or voice note to the number yakapinwa hapo. Uchimwe explain now further how you understand with the stress inogona ku contribute to that. Kuzvitsanangura a bit deeper. Zvinoona kubatsira vamwe vanhu ya to those people who don't have maybe bundle rekufona, you can send a voice note pa number dzakapinwa idzo as in WhatsApp voice note toiplay pano izvozvi pashow kuti vanhu vanzwe, because pamwe ukatsanangura zvinotsanangurika mushe. Thank you so much for your contribution, because pane zvanga zvambobvunzwa na Mai Moyo. I think also we need to give a justice analysis of that. Pavati, can you teach us more about nyaya dzeromance? Yes, the caller auya ataura zvinhu zvakanaka stereke, and I can second that one also kuti we cannot have a prescription of romance. Kuti romance inoitwa sei? Handifunge kuti that can work whereby we can have a prescription prescribing kuti romance inonzwai. Ndinofungidzira kuti romance inoitwa according kune huviri hwenyu kuti munozvida sei. Kune vamwe vanoda kuyamwa mazamu, vamwe vanoda kubva vatodya nebhinzi dzacho, vamwe vanoda kunanzva pese, vamwe vanoda kudyiwa blambi dzacho. Zvakangosiyana, saka hatigone kuti ndisumuke inini saango wenyu pano ndichitaura kuti izvo vanhu munofanira kuitana so. That one it's impossible. But there are a lot of things zvinoitika. Do you know kuti kune mumwe anonzwa kuperezeka chako nemumwe kubata ruoko rwomurume wake kana ruoko rwomukadzi wake? Saka vanhu ma feelings are aroused differently. We cannot have a prescription yekuti ma romance anoitwa so, munodai kana even sex yacho yekuti munotaka makatarisa uku mozoitarisa uku mozopidiguka mozodi. I believe those issues ndikutaka kuanswer kumama Moyo also. Those issues I believe inini zvingori pautu hwenyu mwakazomboti nyangwe mungada kufudzira na musoro mujecha moita muchiita the way yamunoda kuita nayo. It's still okay as long as zvichifadza imi. In short, I believe there is no one who has a right to tell people how to do sex in their bedroom. Never.
Never. If you see me now starting to tell you that, it means I'm lost. Sex bedroom, I'm happy even my callers afona. They said it on a very neutral platform. Hatigone kutudzana kuti mubedroom ngatikwirane so azviite because zvandinoda inini nhasi kana kuti zvandinoda inini kwangu zvakasiyana nezvinodiwa naShepherd Nyamwanza, zvakasiyana nezvinodiwa naGodhi Murevero. Munhu nemunhu anoda madiro ake. Zvoreva kuti izvoka kana Godhi achida zvake, Shepherd achida zvake, ndiri kutora mazita evarume andiri kuona ari padhuze, Titalingo achida zvake, Fafi Stroke achida madiro ake, hatigone kugara pasi tovaudza kuti izvo zvamuri kuita imini hazvisiri izvo kana kuti the way you are doing it. No, people should do it the way they want. Kumba kwavo, sadza rekumba kwedu rinodyiwa zvakasiyana nesadza rekumba kwenyu. Vanhu vanodya sadza madyiro avo avanoda. Musafema kanyebera vanhu. Yes, welcome to the show with Uncle Juju. Isusu tinofara stereke. Hello? Hello, yes, muri kundinzwa? Right, taurai muri kunzwika loud and clear. Even mukandinzwa nichinzwira kure, imimi taurai henyu mufana ari kukunzwa stereke. Taurai, what do you think zvinoita kuti murume akasire kutunda? Handikuda kupa contribution yekuti zvonini. I think you are breaking up. Taurai? Sometimes varomotela ukanyanya kutamba naye ukanyanya kutamba muri bedroom machona. Ndiro pano vatanga panaka kuproducer nditi. Saka ndivyo vanokwanisa kudetsera ipapo kuti voita sezvinhu anogondisina kumira. Okay, all right, caller. Hello, caller, my caller. Maybe you can switch off what over Facebook because it will sound big, feedback when I was sonzwa. Maybe you go disconnect Facebook yako, then no phone a foot after a minute. Is it okay with you? Okay, let me call her. Tinyaso kunzwa. Inyaya dzelula idzi atiri kusara takati hengingi. Ndatwa mari komborena kuti havasi kuguta. Isusu mura kuti tisari pano pashow tisina kuguta. Toda kutogutawo. Saka totovaudzana kola kuti nyasotsanangura hai because tiri kutodzidza. We are learning. Never ever to be too ignorant to learn. Nyango une degree, une doctorate, une chi. Sometimes it's good to accept to learn from others. Yes, caller, ndinoimba makunzwa mushi. Ndira kunzwa zvakanaka angu. Yes, saka yanga ni Facebook. Yes. Ndonza kuti zvoni. Inini nyaya iripo ndeyekuti angu varume vacho handiti ndikatamba naye bedroom handiti anokwanisa kuproduce undisei ndine nzara. Saka ai network ita sei tokutonzwa isu vanenge vane nyaya ako Juju kuda zvinhu ngechangani bag vanenge vane nyaya vane nyaya vanenge vatotaya kufona atimiri ratotonzwa madzimai atatiudze because do you know kuti mafesi tinogona kufamba tichifunga kuti tikurova mabhogobhora isu pasina zvatiri kuita ndopaunoona mumwe munhu ipapa dangoita hareri uye achingoikanganwa kuti izvo kumba kune mukadzi ada kuguta vanatoguta sada kutonzwa isu tiri kungofonerana kandichimirawo inini machi toda kutoguta toda kutonzwa nyaya yesi hatiri kusara tine nzara tatosara takatoguta. Yes, tatosara takatoguta.
muri kubatsirika here vanhu muri kubatsirika? Are you getting help? Thank you so much for people who are coming through the inbox, who are coming vari kuinza message behind the scenes. A lot of people vari kubatsirika kutaura chokwadi. Ndaitongofunga kuti chirongwa ichi ndichongoita tobva tachisiya, but with the way people now are connected to chirongwa ichi kaichi, I can't, handigoni kuchisiya. Tutochiita, ticharamba tichiita talk show with Uncle Juju until amen. Until amen. Tichitoita, tichitofamba. Yes, kola wangu network iri kuita shanje. Ndaise audio kola atudzi kana zvanetsa kana iri network. Yes, ndamunyorera kuti kola kana network iri kunetsa isa audio tinzwe. Takunzwa isu, takunzwa. Naya kuma. Saka right papa chitaura nyaya kunzi hanzi munofana kuita romance. You don't need to rush. And I think generally you don't need to rush. So ndachitaura nyaya kuti hatigone kuticha kuti what can be a prescription ye romance kana kuti ye sex mumba. Azviite vanhu vanokwirana madiro avanoda. Vanhu vanoitana zvavanoda. Zvinondi romance inini nhasi pamwe aso zvinokuromance kumba kwenyu. Zvandinoda kuita inini hanzi network vari kuchema network. Saka isai audio kana zvanetsa top player chifoni ichi chakatakura chifoni ichi ipa chatotanga kuti message evasikana vamangwana nevakomana vamangwana vari kutsvaga marelationship, right? Saka ndiri kuti inini ka issues to do ne sex, issues to do ne bedroom ka mumwe nemumwe vanoita mubedroom avo zvavanoda. Saka ndaita nyaya yekuti kana iwewo kumba kwenyu murume wenyu achiti akakukisai nzeve munonzwa manyukunyuku, hazvirevi kuti kumba vakadzi vese vanonzwa manyukunyuku nekukiswa nzeve. Kana varume venyu imimi vachiti vakakuyamwai mazamu munonzwa manyukunyuku, hazvirevi kuti vakadzi vese uku ndo zvavanoda. Izvo zvinotosiyana izvozvo. Saka hatigone kupindira on the nitty-gritties dzekuti vanhu vanoromedza sei mudzimba. Inini chishuwo changu chete, inini kana chikumbiro changu ndechongoitika itai mumba menyu zvinhu zvinoita kuti pasaita anobuda. Itai mumba menyu zvinoita kuti munhu wese anakirwe. Itai mumba menyu zvinoita kuti zvoka mese munzwe mahalalapula, munzwe gwini. Zvese izvozvo. Don't you can never compare sex yekumba kwenyu neyekumba kwevamwe vanhu. Mukatoona muchitoita izvozvo muri kuda help, muda rubatsiro. Sex yekumba kwenyu nesex yekumba kwevamwe zvakatosiyana. Sex yekumba kwenyu nesex yekumba kwenyu zvakatosiyana. Maitiro enyu nemaitiro edu zvakatosiyana. Maitiro avo nemaitiro avo zvakatosiyana. Saka kungotaurawo zvangu kwaAngle Juju vanotaurisa, but that's the truth. Hatigone kuva neuniform yesex. Hatigone, amini ndokufunga kwangu ini. Ndokufunga kwangu. Ende hazvimborina futi basa nekunzi kubhawa vanonamata here kana vanamata. Plus iye ukaona une problem yekuti isusu kuti hatidai tinonamata hatidai ka. Ndinofungidzira kuti unongotovharira kunze ignorance dzenyu. Can I repeat this statement? Ndinofungidzira kuti ukaona maku zvisarudza nekuti muri kuti imimi munoita izvi. For example, moti isusu tiri vekubhawa, saka hatimbodi kunzwa zvekwenyu kunonamatwa zvo. Ini ndofungidzira kuti a wise person, even vice versa, kuti vekuchechi voti hatimbodi kunzwa zvevanhu vekubhawa nekuti I believe a wise person unofanira kuteerera zvinhu zvese iwewo zvongozvisa pachikero chako. Inini ndinofungidzira kuti zvoka maissues akaita seaya atiri kutaura kuti sex and everything haanei nekuti ndiani, haanei nekuti ndanani. I think ndo chinhu chega chakasikwa naMwari chinoita kuti munhu wese akachiita kunze uku chinobuda maresults enhumbu nevana. Tiri pano tese patiri panapa because pane vanhu vakalulana.
pane vanhu vakalula. Saka another thing yandogara ndichitaura inini yandoda kuti vanhu munzwisise ndeyekuti inini ndakauya ndichizviti kumba saka ndochenga ose manhanga hapana risina mhodzi. Why? Because ndiri kuda kuti vanhu vese from all walks of life vawane help. Kune vamwe vanhu vari kushaya help nekuti tiri kuva criticize nyaya yekuti nekuti haana mate kuchechi kwedu, kana kuti haana mate, kana kuti nekuti chidhakwa, kana nekuti ihure. But hatina kuda kumutsvaga kuti tizive kuti isusu vacho tinozviti tino vanhu kwavo. Hatina kuda kutsvaga kuti chaita kuti munhu iyeye aite hure chi, chaita kuti munhu iyeye aite chidhakwa chi. I have been privileged to talk to one brethren, one brother, one time, who told me that my brother, I used to be a church elder. Ndingotaurawo zvangu zvinhu zvakatondishamisawo. I used to be a church elder, and what happened is I had a problem with my wife. Then what happened now is people at the church, they quickly rush to discard me, to throw me away. Ndakashaya vanhu vakandipa help, ndakashaya vanhu vakandibatsira to such an extent yekuti I would go kubawa kungononwa hangu madrinks kusvika ndakuzonwa doro nechikonzero chekuti ndaitsvaga kuenda kunobatsirika. And sure, when the people vari kubawa had my problem, they genuinely stood by me kudarika vanhu vekuchechi kwaindaienda vaimbonditi ereda. And it pained me. Saka zvimwe zvacho muchizoona ndichiuya panapa hakusi kungouya kwekuti ndingouya from nowhere, but semunhu anongorisearcha also ndendasangana nemama issues ande ndichiona mumaresearch angu ande ndichiita kutizvo we really need to embrace one another. We really need to embrace one another. I remember the other time I did a serious research pane zvangu document rangu randainyora, and I came across even a sister who told me kutizvo ndamubvunza kuti why are you coming kuma avenues, and ndobva andiudza kutizvoka reason yakandipa, so it left me speechless. She said, my brother, ndotoenda kuchurch, and the name of the church she told me, but kuchurch kwedu ndekwe class to such an extent that if I don't meet the class ndiri praise and worship ndinobva ndafila rejected. Saka pamwe pacho tinogona kufunga kuti izvo vanhu vatiri kuvharira kunze tichivavharira kunze tichifunga kuti nekuti havasi vekumachechi kana kuti havasi vekumaboka edu, vanhu ivavo vanogona kunge vatoriwo the right people vari kuda our help, vari kuda kunzwa the solution from us. Isusu tisu vanhu tinogona kupa solution. Ndakudza kuti nini kuchechi ndoenda ndotokufarirawo zvekunamata stereki. Saka ndosenawo muchizoona pamwe pacho ndine ndozonyanya kuidzawo izwi ndine kuti ndakamboitwawo MC pane imwe crusade, ndobva ndaitawo haleluya akanakidza vanhu. But pachokwadi chapo ndechekuti inini ndinobhiliva kuti kana tichizviti isusu tinonamata sezvandakamboverenga mubhaibheri ndichiita form 4 pamupanda wana pagutu ndichitiswa bible knowledge naticha mushambi vareverend mushambi mashamba iye zvinezvi vakatiudza kutizvo kana iwewe uri chiedza chenyika, zvinhu zvako zvaunoita iwewe zvinofanira kunge zviri chipa chiedza kune munhu ari mudarkness. But vanhu vakawanda futi tinobva tatora chiedza chedu todachivhara ndinenge ndakutaura zvinhu zvandakadzidza mubhaibheri chaizvo kuchikoro ne tinobva tachivhara chiedza chacho tochikavha chiedza chacho manje. Kana tachikavha kudaroka chiedza ichocho hachapa chiedza kuvanhu, the intended people. Same applies vakambotiverengera futi pamwe painzi vana vaMwari muri munyu wenyika. Ndobva ndava ndatozotanga kufunga kutizvo saka kana uri munyu wenyika ukanzi kana munyu wacho waluza test hausisiri munyu, zvoreva kutizvo tikaona kuti mumwe munyu waluza test tinofanira kuti tiupise munyu wakanaka kuti test idzoke. But vamwe manje tinobva tatovhara kuti inini I thank God ndichiri mutest, iwo waluza test hameno zvako ndeikwako ikoko. Meno ndingotaurawo ini semunhu ari pashow pake, ndingotaurawo zvangu zvandakamboverengawo mubhaibheri tingoidarika. Kola wedu takamirira ati ari kuisa odi ndosana taakuzotaura kwatisina kuswera sana juju kola uya nenyaya yako tinzwi. But ndochokwachata saka ndikutaura kuti inini satonga munhu ndiri kukokorodza munhu wese
kana uri hure hauna umbobvira wana munhu ari kukubatsira nekugaidha kuti uite zvinhu kwazvo, uya undione, undibate, tibatsirane. Kana uri chidhakwa, huya wakadaro timbotaura. Pamwe tinogona kutozoona chikonzero chaita kuti uchuze zvako kunwa doro wobva watanga kunzwa bo because wakatadza kuwana vanhu vanokukomberedza kuti unzwe bo. Kana uriko ikokoko iwewe pamwe inyaya futi yekutoti izvo iwewe can I go deeper? Pamwe ingori nyaya yekungoti iwewe uriko hako kunze uku, wakashaya akakunzwa, wakashaya akakuteerera, wakashaya akakupa nzeve. Whatever happened, ungave kuburia society kwenyu, ungave kuchechi kwenyu, ungave kubasa kwenyu, ungave kurufu, ungave kumba kwenyu, ungave mubedroom menyu, ndosina tiri pano nhasi. Angojuju is here for everyone. I'm here for all people. I'm here for everyone. Ane ronda ne asina ronda. Yes. Ane munzwa munyama ne asina munzwa. Inini wenyu angojuju ndiri pano. I'm here to hear you. I'm here to listen to you. I'm here to give you an ear. I'm here to help someone's marriage to stand bow. I'm here to make someone's child kuti aite zvinhu zvakanaka. Urunzwa here? I am here to help someone's child kuti arorwe mushe. I'm here to help someone's child kuti arore mushe. I'm here to help someone's child kuti aite my decisions of life akanaka. I am here as your uncle to help someone's child to do better than me. I am here as your uncle to help someone's child kuti ashike pa level yakanaka kudarika yangu. I am here to help someone's child even kuita marriage pamwe inonakidza kudarika yangu. I am here to help someone's child kuti agoita zvinhu zvakakura kundidarika. Ndo zvandiri kutoita. Saka iwewe kana uri kutofunga hapo kuti ndikutambisa nguva, ndikutobatsira vanoda kubatsirwa kuti vaite zvinhu zvakanaka. People have issues out there and they don't have people to share with. People have issues you don't know already what I am hearing. People are coming with their issues and I'm embracing them with love. Dai zvaita vazongouyo vachipata zvitestimony kwavo kuti chiango ichi chinoita. Why? Because I've seen a lot of people vandiri kutaura navo, they are really happy. Saka ndosekena mangwana every Saturday I'll be hosting. Hanzi audio iri kuuya saka ndoramba ndingotaura. I'm hosting a mix and mingle. Find love of everyone. Arikuda love. Uchangopedza chikoro uda love. Tomorrow be at the show. Uchitiudza what you feel. Why? Because even if we choose to ignore such issues, azvibatsire because it is affecting our people. It is affecting people in our society. It is affecting people in our neighborhood. And the people in our neighborhood, they are now relying to bloggers or people who are very cruel to look for relationship. Zvakadi zvako kutoshanda na Uncle Juju venyu zvenyu toshanda so far ndine 5 messages dzevanhu vari kutotaura kuti inini ndiri kuda murume akati akati, ndiri kuda mukadzi akati akati. Bishop Arpano, Bishop Praxby, this man of God, I respect him so much the way he teaches people on Facebook. Kana mazwana nguva so mungoenda pa Facebook page rakanzi Apostle Pride Sibia, and you will see a lot of things. Bishop, I'm here, I'm emulate and wakuru wakata semi so. Yes. And the purpose of the show, they go total and with their problems. Exactly. And the reason I called myself Uncle Julius is because I want to embrace everyone. It's not a show for only Christians or only church goers. No, it's a show for everyone. Baba Saka. When you come, you visit my show, Agata Edu Soga. Tinozwa kufara nyaya yedu yatina pano ndiye mukadzi ari kukombrena baba kuti anosiwa nemurumane nzara tanzi. Why a lot of people vambofona, but kana mangoyoso semunhu mukuru so hamuna azvimborambidzwe Bishop kufona namba yatakapinda iyo. Mungobotaurirawo vana venyu kana vanhu vateereri 1 or 2 words baba. You are more than welcome. Yes, but like what I'm saying, Pamashika, the idea is if we ignore such issues,
vana vedu vacho they will go kuenda vanje vozonoitiswa masofa vanhu vanenge vakutovadyira. Yes, thank you Bishop. Imagine, let's just take it this way. Of course it was an issue for tomorrow, but I'm just trying to explain it. That have you ever thought kuti we might come up and be happy kuti mwana wedu aroora kandi aroorwa without knowing much how much or where did they meet with that person. At the end of the day, most of discover kuti pamwe zvanzviri zvema sites ma dating sites ekuti vanenge vachitwa ma blind dates and things like that. Inini I just thought kuti rikatimbonzwa kuti vanhu what can they do. Thank you Bishop. What can they do vanhu when we give them an opportunity? Inekumwe kutaura ndikungoshanda as a platform where people they can come votaura kuti inini ndiripo, I'm looking for, ndiri musingu kana ndine vana 3 ndikutsvagawo meni musingu kuti batane tiite imba. Vanhu vakadaro kana vakauya now we refer them kunana Bishop apa kuti chikanzelai vanhu ava vamise muchato wakanaka and things like that. That's the idea yenini ango juju, nothing more. Saka inini zvimwe zvinhu zvacho zvinofungidzika kuti hazviite ndo zvatombotraya kuita. Timboita kuti vanhu vanakidzwe so nekurarama muuchene. Yeah, I think that's the right word. Nekurarama muuchene kuti ukagara iwewe uri pa environment yekuti iri kukuembrace, iri kukuaccommodate. Because surely we cannot finish vanhu vari mumabhawa when you do not reach out to them. Never. Ndakutongopawo tumahints ndakutongopawo vanhu. You never get munhu ari kuita prostitution kuti aregere prostitution when you do not reach out to that person. Those people, they need love. They need to be loved. Pano hapana kana dhoo manje rinonzi musapinde padhoo apa kana uchiziva kuti hausi mutete paFacebook page paango juju uyai mese totaura tobatsirana toziva chikonzero chikuita kuti munhu ufambe mune dzauri kufamba. Tinakola wedu akamirira kuningirikina zvino anyora message kuti ndiri kukufonerai. Zvino tino respecta that izvo sano sina tufanira. Saka ya ndazinge ndakurasikawo zvangu ndingotaurawo zvananda kutaura zvamangwana ndezvemangwana vanoda kutsvaga marelationship tosangana mangwana same time. But nyaya yedu hombe bedroom issues amai vasiri kuguta hanzizvo nevamwe. Romance is important. Do amai vataura kuti romance is important in every sexual activity in bedroom. If you want you do zvedhongo kana zvetsuro hazvibude because vakadzi isimbi hombe inononoka kupisa. Varume ngoona chete garo remukadzi yatomira. But vakadzi manje havaite izvozvo, havaafektwe nekuona zvinoita vakadzi. Zvinoita varume. Vakadzi vanoda kubatwa and vanoda kuembracewa. Saka ndachinorama notes. Ndatosarawo nebhuku rangu so zvaitwa naitaya usino wega. Saka when you just do wetsuro kana wedhongwe hazvishande manje. Saka I think the problem which might have been happening here is amai baba vari kuita wedhongwe kana wetsuro wekuti vaongoti quickly finish. Then from there ndo vapanzi my bedroom issues haana ref. There is no referee in the bedroom. It means hamuna inonzi foul play. You need to make sure that ma-adjust mese muri tu kuti kana zvisiri kundiitira ngatichinjei, kana muri kuita makagwesha neuku ngatichinjei, kana muri kuita makagwesha neuku ngatichinjei. This is what is needed. You don't have to ignore communication yemubedroom. Ndochiziva kuti pamwe nekuda kwemagariro atinenge tichiita mudzimba umu nemawaniro akasiyana unogona kunge uchigara pamba pekuti muri kusheya nevamwe and pamwe bedroom racho rinenge riri mumba mamuri kurenda inenge iri room iri next to sitting room landlord. Vakomana then angojujuwo yapana pavaticha vamwe vama-seasoned servants of God vanyora vaticha ana apostle pride chibiya vaticha. Iwewe manje wobva wati tirega tiite zvatanzi tiite zvezve mobva matanga mobva manakirwa zvekunakirwa zvezve. But futi makufunga futi kuti tikaita gweshu yedu iyeka
takuaffecta landlord. When we were just getting married, takambogara paneimwe imba nyaya yekuti unongo tagara pamba takagara. Saka mfundisi vangu ndobva vauya kuzotiona naamai. Vachingopinda so dzanzi around 5 p.m. Then the landlord, the young man, I think takarorerana mazuva anga akada mufanana. So this gentleman mungoziwo zvinoitika kana vanhu mutangobva kuroorana so hamananenge iri go bora after go bora, and that one is natural and it's normal. So what happened now ndobva takagara nana mufundisi. I remember vanenge vainwa tea, ndobva tatongotanga kunzwa vanenge vamwana mubhedha wawairira kudai tinzwe gwiche. Saka zvinogona kulimita izvozvo kuti munyatsonakirwa nebonde. Indinogona kukupai advice angojujwa anongotaura zvese munotora zvinoita andi. What I can suggest is mukaona kuti mubhedha wenyu uri kurirarira kuti musanyatsonakirwa, munozoita 6 haidi kuita wakaoma muviri. 6 inokuita munhu wakarelaxa, uri relaxed, pfungwa dzese dziri nyatsori pabasa rauri kubata, haidi wakaoma muviri. Ukaona imimi kuti ndo zviri kuitika, zviri beta mumise chimubhedha ichocho kumadziro uko, kana kuchiburidza mowaridza pasi, munyatsokweshana mushe ipapo zvekuti munhu anoita bho. Ndatotaura chokwadi. Hanzi every day is new sexually. Every day becomes new. Zuva rimwe nerimwe riri new. Hanzi zvakakunakirai nezuro kana kuti amai kana vakachema, if your partner or your sexual partner yesterday cried, don't expect her to cry every day. You need to understand kuti zvinoitika nepamwe zvinowa. Hanzi haikonobva watanga muti chi siyayuira apedze shungu dzekuyuira. Like what I'm saying, I think chinozolimita kuti vanhu vayuire zvakanyatsourungana inyaya yemagariro atinenge tichiita. Saka unozolimitwa manje kuti mungada uzoita yowerere matsotsi during that time, zvinoita sei, zvinodhakwa. Then and you should also learn to communicate during sex. You should also learn to communicate during sex. It is important to communicate. Ipapo imamai mungatonzwa kuti izvo muchiri kure bani makutonzwa kuti baba mafambiro ava kutota magiya, aiwa magiya varoyo vakuti vanopedza manje vaudziye kuti chimbomirai munhu waMwari musiyama chitova chitova chimbomirai, madyira chimbomirai, sinyo chimbomirai, nzou chimbomirai. Vomira udaro then itaita zvekuti vamboningirikina vamboadjust mbijana, because naturally pombi ikabuditswa pombi ikangorova nemhepo hamene zvazviri, so inononoka inobva yaita kunge yakutanga futi. Saka munobuditsa pombi, maibuditsa pombi momboita futi romance dzedza tataura kuti hatina recipe neprescription yekuti romance anaiso kana kuti sex anaiso, hatimbofe takakupai. Mukaona takupa vanhu maromancing tactics tatorasika handitika. Then learn also to adjust to one another. In issue adjustment, it's a very big point, because what can happen is maybe murume achinja basa kana kuti maybe mukadzi achinja basa. Zvinhu izvo zvinovhiringidza, because pamwe pressure has changed, the level of pressure has changed, or maybe mamiriro aita zvinhu mumba financially, it might also contribute. Saka maybe mukadzi wako achangobva mukufirwa naamai, kana maybe murume wako achangobva mukufirwa nababa. I know kuti vanhu ivavo vanenge vari vanhu one family, but do you know kuti zvinhu izvozvo zvino affecta, so you need to adjust. You need to adjust kuti these things can affect sexual activity yenyu, sexual life yenyu. Saka adjustanai manje monzwisa kuti alright,
Mwango is not happy because of ABCD, and you should be a shoulder to lean on so that you farm. It can be also medical conditions. It can be also medical conditions, and what causes, and what can be the causes of that medical condition. I suggest that fast foods affect them sexually. Let's learn to eat more of natural foods, in as much as they are now expensive than fast foods. But it is important to make sure that you are reduce oil and sugar foods. Yeah, experts you need to reduce oily and sugary foods, so that when you reduce these, you know that naturally, I think naturally, you know, ukawanza chikafu chine sugar yakawanda nemafuta akawanda fast foods unodevelopa zidumbu zihombe. Saka unoita zidumbu zihombe naturally it means mafuta awandisa on the belly line yako. Saka mafuta awandisa somehow zvinopa zvinokanganisa kuti unyazocheka munhu. Varume chekai munhu. Hakuna munhu akambofa nekukwirwa. Hakuna, handina mbomona antenga none medical condition oimwe kwete kuti akwirwa zvinouraya. Hakuna, kana kuti waneka kuti ayaputika. Hakuna. Ukatoona afa ndova vangaita nakola kuti vanenge vakumwa zvimaenhancement vakuita sei zvova zvaita kuti blood pressure ipambe quickly and everything like that. Hakuna munhu akamboenda kuchipatara kunzi yabuda nemukanwa. Handina mbobvira ndakamunzwa kana munaye munzewo panotomuziva. Hakuna izvozvo. Varume kweshai vanhu ava, musaite zvekutamba. Varume kweshai vanhu vagute ava. Ndipewo kaka amen varume. Munongoisoka amen. Hazvirambidzwa hapasi pacheche hapo, asi ka amen kakanaka. Varume kweshai vanhu. Tatenda gwasiri. Kweshai vanhu. Kweshai vanhu vakadzi avada kukweshwa vagute. Kweshai vanhu kunyasokwesha chaiwo mukweshero weJubek. Ndikutaurawo saango venyu. Hanzi nemwe we don't fuck, but we go with each other. In other words, you need to invest in your bedroom issues. That's a powerful point. Investing in your bedroom issues, meaning kuti hanzi sex aitange mabvisana mabhurugwa madzima light plus munodzimirei light munodzimirwei, muri kudzimirei light mubedroom. Kweshanai muchiona wakavhura maziso akamutarisa sochimukwesha, zvinokubatsira kuti uone kuti zvaari kupinduridzawo maziso achiita kunge akufa zviri kureva here kuti anakiwa. Zvakanaka izvozvo, inzwaini ango wenyu, ndaona zvakawanda. Kweshanai muchiedza. Light rakabatira. Haikona kuita competition yekudzima light muchipinda mubedroom. Mukadzi unofana kupenengura murume wako kubva kutsoka kusvika kumusoro, kupenengura kusvika wasvika kubvudzi. Same na baba munofana kuita the same kumudzimai wenyu. Mupenengurei. In other words, kana kola ati we need to invest in our bedroom issues. Ndombo pamuenzaniso kuti ndiri kupa muenzaniso iwoyo kana musingazvidiwo it's fine. Ndombo pamuenzaniso kuti tomboti baba vari kuda nzeve kuna amai, vadati amai vaite nzeve matingi. Handiti iwewe baba wacho investor in that. Kwete kuda kupopota ndakambodzwa nibhawa kuti izvo matingi ari bho, uchingopopota ndakambodzwa nikuvarume kuti matingi ari bho anoita kuti ndinakirwe. Wadai kanto wakambobuda kunzewo zvemusikanzwa ndobva wanozviwana, wauya iwe uchitaurira vanhu kuti izvo mukadzi wako kutomuisa pakona kuti izvo enda unoita izvozvo. Hagone kunoita izvozvo because pamwe haatozvizive. Saka iwewe chiinvesta in that. Saka not the men only. Ndagopa example. Mese investor into sexual issues in the bedroom, because if you invest in that, zvinobatsira kuti mese munyasoona kuti zvinhu zviri kufamba sei. Kana zvinhu zvafamba mushe munonakirwa. Kana manakirwa marriage inofamba. When the marriage is sweet, everything will be okay. Even your decisions will be sober. You make your decisions very much sober.
So when your marriage is sweet, your decisions become sweet. Even the way you take care of your children becomes sweet. And it saka invest in your bedroom issues. Vakadzi muchinvestawo muchichinjawo mashitsi, muchichinja mapillowcase. You need to change all those things, because if you don't change those things, chokwadi one day murume akaenda kwaanonozvichinjirwa, ndo pamunozotswera makuti netsera mafundisi ana baba vezvemweya, makuvanetsa muchivanetsera zvinhu zvisina ana basa. Ita hure mumba mako. Be a prostitute in your bedroom, because that's the only place which you need to feel the freedom. Saka don't ever never expect kuti izvo uda kuwanza chingirozi mubedroom. Don't do that, because hakuna chauri kugona. Usawanze chingirozi mubedroom. Hamutombodi chingirozi infact. Pengereka bedroom nekuti ndemako. Ndiye munhu wako iye. Pengereka ipapo. Saka investment yemubedroom inobata zvinhu zvakawanda. Tangai kusenderana mameseji. Ndou yako. Rimwe gore after tambobvawo wedu nemwe couples yatinga taenda, ndobva tanonzwawo zvichitaurwa izvo zvekuti senderanai mameseji chichi, because I've seen couples they rarely send each other messages. Vangani vanowirirana nena. Most couples they don't send each other messages, romantic messages. Kakawanda kacho inenge ngori kunzi matenga mapiriti muriwe, matenga mapiriti yongodzo kana madarika nepatiye mutengerewo shuga, kana madarika pakati mutengerewo madomasi kuri kunaya, nditengerewo nyama. Hapamborina maromantic message kunzi I love you baby, how are you, I miss you, hello baby, usei kubasa ikoko. Pandatokufunga nhasi so ndafunga blambi yako ndatotota ndiri kumba. Wakamboirisiva message yakadaro bva mudiwa wako, unoona kuti uchamisika kuti zvinoitika izvozvo. It's possible. Ndosona angojuju vari kuzvitaura. Kusendera murume wako message so yekuti baba mwana pandakufungai chete kungokufungai binzi yatota. Wapedza zvako mwana womunhu. Uone rume rinodzuya kubasa richitokufembera pamusoro. Ende unosvika wakasvika mushandirirwo chaiwo. Shandirwa, sheminetwa. Ava mwatoshamisiwa blaz vanozviwana kupi zvavari kutaura. Ndozviwana imomo makona imomo. Sex should not start in the bedroom. Okay, ndo zvandachitaura. It's an ongoing process from during the day. Yes, so ndachitaura nyaya yekuti takamboenda kune imwe couples zvadzidziswa zvonzi tumiranai mamessage and everything. Saka vana ndatumirwa message yekunzi makupi kurumidzai ndakakumirirai ndatogadzirira ndanzwa ndaredi. And vana ndaipindura ndichiti I'm very sorry shamwari nhasi ndiri kuma periods. Ndaida kunakidzawo kamunhu. Hatakaseka up to now sometimes we make a laugh out of it. Saka in short ndiri kutaura tizvoka, it is important kutumirwa mamessage. It is important kutumirana mamessage akanaka. Zvakakosha izvozvo. Ndiregereiwo kutonhora. Communication is key. The issue about communication has been repeated again and again. Repeatwa issue of communication. So this is the situation. This is where we are. Saka, to our dear mother, it might also be okay. But the point yatata kuda kugadzirira yakola zvinokola asina message yekuti ndiri kufona nanasi. Let me try so that in case tinochida kuti vanhu vachizozorora vave neweekend yakanaka mangwana vareste nevamwe vavo. Pane issue yatanta raise yekuti sometimes pamwe chikapa chine chichitwa nemudzimai ukatadza kuzvinotisa kuti pane gear randozoti ndikati kweche mumwe wangu anobva akasira kuuya. Unofanira kutozvinotisawo izvozvo because kumurume majikazvikwari zvatobhobozi andokunakirwa kwacho arikutoti regai ndichitoramba ndakabayirira ipapo kuti ndipedze. Saka izvozvo zvinoda saka zvinongodzoka pakey issue yecommunication. Key issue yecommunication kuti izvo communication is important, because if you don't communicate
if you ignore communication, it doesn't work. Because if you ignore communication, it means it will affect everything. If you ignore communication, it will not affect us. Saka you know kutaura ipapo kuti amai mwana machikuchira muri kuita mazivana here akapinda kana machikuchira muri kundiita pane chikona chamuri kurova nacho soka aiwa izvo hachinomira mushe. Saka rekanimboburitsa muzosumudzira futi amai mwana pachikona kona icho ipa waburitsa ipapo wachaburitsa obva wamira waburitsa obva wambowedzera wambogirisira munhu umbobata munhu wabata munhu kudaro wozosumudzira aiwa unozoona kuti mese munenge makakusvikirana. Plus I think ukapa munhu chaita a good touch a good touch ukapa munhu a good touch, I believe zvinofamba zvinoita chaizvo zvinoita. Kuna kuti ainyora futi kuti izvo ndiri kusenda message ndiri kufona. Alright, ngatimumirire ndichimbofana kuplayera ikamba muchigadzirira bvisaiwo mubedroom munoendwa wakapfeka zvinhu zviri 6 vakadzi akunoenda mubedroom wakapfeka zvimuvhara magaro zebhurugwa rekuti rinenge richiita kunge zijoti kuita kunge rinenge zikabudura. Baba vanenge vachingoenda wakapfeka rimwe zitrauzi risina kana musoro. Mubedroom munofanira kunge makapfeka tunhu. Pfeka hembe so yekuti nyatso idzi ndodziona idzi dzakamira so ndobva ndanzwa kuti ya pinda mubedroom wakapfeka zvinhu zvekuti kana neniwo so ndonzwa kuti vakomana here, kwete kuti wakapfeka zimuvhara bhangumba zebhurugwa risina kana direction rinenge zikabudura hautomboziva kuti ikabudura here kana kuti ipendi zibranu. Imuite mushe mwana kupinda mabedroom imuite pressure same ya ndakuona. Torai manotes muzamborega good. Saka unofanira kupindawo mubedroom uchiratidza kuti you are ready every day. Let every day be a new day sexually. Pinda uchiratidza kuti ndiri ready, baba mwana ndiri ready, amai mwana ndiri ready. Kuri mubedroom ingofamba wakarukutika kunge rinopiasi utange munhu asina kana ndakambozonzwa pane kamwe kaklipi kanga chisekuleta kemumwe munhu wamwari aiparidza achiti pane mamwe mafambiro aunotoonawo kuti apapa hapana kusadza rinobikwa rikaibva. Asi mafambiro acho so unongochiona kamunhu kacho mafambiro akari kuita sokakuti amana kanosumudza injini here baba vanisumudza here mukadzi uyo akanyazonzwa kuti ndasvika paripo. Saka unofanira kuenda mubedroom acho mumwe wakatogadzirirawo uri ready kuti izvo unochokochwa zvemachokocherwo chaiwo. Hakuna kuenda mubedroom mumwe uchitoratidza kuti kana even mafambiro auri kuita chaiwo atori kwese nebo, mafambiro chaiwo atori kwese nebo. Munhu ari kuenda kuda unokwirwa uri kuenda kufamba kwese vakomana ibase ndisina kutizwa kuti vamwe vandotaura kuti mubedroom munhu atomboita tumuti maitsi because mapedza chepo panenge panetwa. Ndazomuzwa mwaitaura kuti hanzi ukaona mapedza kukweshana chaizvo pakashaya anonwa mvura hamuna zvamaita, kana pakashaya anoti ndada kumbonotsvaka something mukitchen hanzi hamuna zvamanyasorova. Munoona kurova chaizvo kuti munhu anoti mapedza pamunopedza kutora mavhembe anonzwa umwe akutaura kuti regai ndimbotsvaka orange kana apple kana banana mukitchen. Kana kuti mapedza munhu akutotanga kuenda pawhatsapp hapana zvamaita. Munhu akapedza cheko chakanoti rukutu teze gwendere handisiri ndiri kuzvitaura wanza pressure up hamusi ndimainini vangu iwa handisiri ini panapa ndiangojuju vari kutaura vanongotaurira vanhu zvinhu zvavanza. Takamirira kola we maybe one more time. I know paane time apa kwakawanda dzafamba. Ndakukuridzira isong iyi ndoda kuti musumuke murume nemukadzi mubedroom menyu imomo. Musatye zvenyu haisi nyaya yekuti mimi mucharidza radio here kana kuti kwete. Ndakukuridzira this song, it's romantic. Ndakuridzira this song ndoda kuti muita se mutange kutambawo makabatana zviri romantic. Tambawo zviri romantic. Hakuna kutamba zvimwe muri kutamba mashavi. Tambai zviri romantic. Zviri romantic. Izvozvo ndozvega zvandogona kukuudzai kuita. Angonyu handamboti romantic yacho sei. Itai romantic dzenyu dzamunofunga ikoko.
Du bist Vodafone oder ehemals Unity Media Festnetzkunde? Dann spare jetzt richtig. Hol dir unseren Red XS Mobil. Imbontai. Imbotamba. Wherever you are, bedroom minimum, sumukai mbatani maoko nyango musina kupfeka. Sumukai batanai maoko, hold each other. Sumukai kana uri one asati auya sumuka utange kutamba wega uchipractice. Inoda kupractice uzuru wega. Practice kana ari kumusendere voice note kana kuti message kuti I miss you, I love you so much. Wotanga kuti pana kasonga riridzwa na Ango Juju, Ango J Kerudo. Ndura kuti ndimbokatamba ndichikufunga. Tamba.
right. Yes, Mutsa tatenda kwasira jenzi. Mutsa wants to hear hanzi ndipedze tambeo. All right, ndiri kuuya. Right, Mutsa wants to hear kuti Mutsa, we are about to finish, we are about to close up, but the story is about a woman who is feeling let down. Ari kuti murume ari kumusiya aine nzara sex, ari kusara asina kutunda, ari kusara asina kuita orgasm, asi haana kumbovanza mukadzi uyu. Atotaura kuti baba vane muzvambarara, muzvambimbi chaivo chaivo, but havasi kunyatsondisvitsa chapo chapo. Right, saka ndakamirira ndichibvunza vanhu vakataura zvavataura zvakawanda zvatataura zvandisingagone kuchisamaraiza nawo zvese ndikazvipedza. But in short, vanhu vari kutaura kuti panongoda communication. When you communicate, zvinhu zvese zvinoita mushe monzwisana. Mukadzi uyu anofanira kungotaura kuti baba, muzvambimbi wenyuka uri kundisiya ndisina kusvika pandofanira kusvika. Right, pane point yandanga ndichifunga kuti ichabatwa nevanhu, but let me also talk about it as we close. Tataura zvatataura zvese, tikataura zvatataura zvese. I usually want to tema discussions anosara ari balanced. Have you ever think during the show kuti zvo pamwe amai vedu ava vanogona kunge varitoriwo also vane problem? Munhu unobva afunga kuti problem yeuncle kusatunda hapana problem, munhu haana kutunda no problem, musada kuspiritualize zvinhu zvese imini. Ichokwadi. But do you know kuti unogona kutenga uri kuti ari kudhila murume uyu, ari kudhila nemumwe munhu. One, akuita zvinhu zvine chekuita nemasturbation, akuita zvinhu zvine chekuita maybe nepornography. Zvinhu izvozvo zvaakuita kuti ye level of expectation yesex, iye mukadzi pane vambozvibatawo vachingopomera murume and everything, but mukadzi iye anogona kunge apa level iroro rekuti ye level of expectations pamurume wake dzasiyana nechikonzero chekuti ane zvaakuswera. Kungoti amai ava havana kuda kuzvikutara pafoni bhozi vati iye voice rangu ndinganzwikwe and everything, but tichingobata ndozvinonetsa kana nyaya yavo yai also isina kunyatso. Vanogona kunge imamai muri mune problem yezvamunoswera muchiona, zvamunoswera muchinzwa, zvamunoswera muchitaura, zvamunoswera muchifunga. Murume wenyu ofunga kuti muri pa same level, izvo hamusisipo. Pane munhu ambomeshena nyaya zvakudyiwa mazuva ano izvo. Do you know also kuti izvo imamai munogona kunge ndimi maakuswera muchidya zvinhu zvakukuendesai pane rimwe level rasiyana neremurume wenyu. The way murume wenyu is doing sex or is performing sexually zvasiyana ne uyo imimi zvamakagadzirira. Saka imimi munogona kunge imimi muritori pane imwe level, matoenda kune imwe level yekuti murume wenyu haasi kutoziva kuti mumba ndatoone chimwe chinhu chamubvari chemunhu chaane mamalevel achave. Ma-assumptions andiri kuita ndazvinyora apa bhozi ndandichitira kuti tinogona kusiya tokanganwa tisina kupabata ipapo. Then finally tinogona kunge tiri kudhira nemunhu pafeya chapo akakwirwa kwakawanda. This is real. I know zvinotsamwisa, I know vamwe varume vakateera ipa vanogona kutsamwa, but this is real. Kana vamwe vakadzi vakateera ipa vanogona kutsamwa. Tinogona kuti tiri kudhira nemunhu akamboshomborwa nevarume vakati one day, ende varume vakamushombonyora vanga vakati one day ivavo zvinogona kunge zvakamuafekta zvekuti mentality yake level rekuda kukwirwa raanaro nepaanoda kusvitswa. Because mind you kuti hatina kuzotaura kusvika kuti izvo pavari kuti vanosara vasina kuguta iraundi 1 here kana kuti maraundi akawanda avari kuda. Because unoita sei kana mukadzi iye akatanga kuti izvo ari kuda kusvitswa, ada kurwa 4 rounds pausiku. Aiwa, let us be realistic. Lese mukadzi iye ataura kuti ndoda kurwa 4 rounds or more, iwe wasura kubasa mabasa akasiyana-siyana, even nyangu akasasiyana-siyana. I know tataura that we cannot have a recipe or a prescription yekuti how many times a couple should have sex in their bedroom. We cannot have that. But ndingopa example yekuti let's assume kuti the husband is coming from work akaneta and all of a sudden the wife is demanding sex 4, 5, 6 rounds per night. Do you think the man will be able to handle that? Kusena achida kumukira achida kubasa futi. I think it will be tricky.
saka ndoda kutaura izvozvo ndichibalansa kuti tingagona kublema murume tikoti tambo haisi kusvika kumuto, tambo haisi kuzvambarara mumuto, but pafeya chaipo chaipoka mukadzi ariye atori dambudziko manje rekuti madiro acho aakuita shumbunyu, madiro acho aakuita shombombo, atokura asiyana zvekuti murume haachagona kuzvimecha. And because of kushanda kuita murume kandi mabasa ari kuita ndizvaari kuita, murume haachatombogoni kumecha those things. Saka we need to be balanced. Imimi amaika ndingodzoka panyaya communication kuti kana mafunga alright tomboti ndo zvamafunga kuti zvo ainokune mokola yafona achizvi discredit kuti zvo it's not good kuti anwa zvima enhancing tablets or enhancing supplements zvesex. Kana imamai zvizvo zvamafunga kana mazvipiwa kune kwamanzwa recipe iyoyo, chiregai kusiya murume wenyu mumo ari murima, chitongomupinzaiwo madhiri iyayo kuti mufambirane. Ndokufunga kwangu inini muri free kundidispute because it's talk show. But I think it is good kuti zvo imamai kana mafunga kuti zvo muda kuenhenza bonde renyu, chienhenzaiwo murume wenyu kuti mufambirane. Hamana hazviite kuti zvo moisa chigamba chitsaru pahembe nyowani, pane chimwe chinhu chinotanga kuputika ipapo. Hazviite. Saka as a woman kana dambudziko muri kuziva kuti zvo imimi mune kumoka makambosvika mukanzi imbonwa tuzumbani utu, imbonwa tu whatever utu, mukatumwa itiko ndotwakuita kuti mude maraundi akawanda kudaro usiku, chimeka sure kuti murume wenyu is now matching you. Because problem inogona kuzoitika ndeyekuti munogona kuzotihurira, ende angojujwa havadi izvozvo manje, munogona kuzotihurira, ende mukazotihurira manje ndozve zvandandichiramba kuti zvinopesa zvabreaka marriage, zvobreaka community, zvobreaka society. Saka be very careful imimi mama, be very careful you woman, kuti zvo the reason you have written to us or have come to us complaining kuti hamusi kusvika, if it is involving nyaya yekuti muri kuyuza ma-enhancing pills, ma-enhancing formulas, or muri kuita anything chiri kuita kuti musvike pane level iri more than what your husband can match, especially semunhu anenge achibva kubasa, please stop it. And above everything, as I conclude, find a respectable person wokutaura naye, be it a counselor, be it mfundisi. Even coming back to me because of your locality, kana ndaona kuti zvo hatisi kutaura tichinzwanana behind the scenes mese semurume nemukadzi, then I refer you kune vandinozivawo vanenge vari padhuze nemi vanogona kukubatsirai in face to face situation. The idea is to help you. The idea is not to laugh at you. The idea is not to criticize you. The idea is not to look down upon you. The idea is not to mock you. No. The idea is to make sure that you enjoy your marriage, you enjoy your wife, your husband, you have a very sweet sexual experience with your husband, so that when everything is okay, we can have a good generation, we can have a good society, we can have a good family. When your family is moving well, avoid such things, lead into